varume vanotomboitirwa action because vanosaiza ende yokujimu muchitrend kuti hakusi kuti ndikukurudzira violence asi imwe self defense inoita kuti mumba ive neonda ive nediscipline. Chero murume akaenda kumujodo achinonginigidza anoziva kuti kumba kuna amai mwana ende havadi zvemafanisi afanira kugara munhu achitya ngaite zvinhu zvake achitya ende mukagona kuve neself defense akadaro mhuri yenyu inokura zvakanaka baba naamai muri pamwe chete. Munyangu muhombe handikwanise kumurova bani ndinogara ndichimuudza chinhu vanhu anogona kungoerekana usiku ndangoti mukai nenyaya yenyu yeya makaita munoziva kuti ndindokubikirai munoziva here kuti ndindokuachirai ndongomuudza mashoko ane kuti ziva kuti upenyu hwako huri mumaoko angu. Saka be careful pane zvinhu zvaunoita nemakadzi vako kunzoma uzive kuti akakosha ndiani chete chete ndendatopedza naye. Varume vanoda kuyeuchidzwa ndinoziva zvinonzi varume peka vanotobatwa sevanhu vacheche mwana mucheche chekutoda kutoudza kuti iwe waenda kuteletera asati noitsayetu maburi ndo zvakafanana nana baba vanoda kuyeuchidzwa ende vanoda kubatwa sevanhu. Saka chero unonoita kuti anokurova sei unongoita uchimuyeuchidzwa kuti unomboziva here kuti inini ndini mai vevana ndini ndinobika ongomuudzawo izvozvozvo. Kana uriwo type yevakadzi vakaita sanamaineriya unovhura magaba aiwa kana uchigona kuashandisa pamumba chino discipline inoshanda mwana chechaiwo kamurova zvimwe nguva anotobhiema zviri right.